correct. Yes, Manang. Tara Bichap, I'm sorry, Bichan. Magadi Did he write? Nemakure Mangan? 16. Nimbia Kinim with 4 months. Kon to Kono Gadra Madonati, Nyaye Madonati or Gadre. Because you are not going to end up baker. Oh, why not baker? Saka udaku tesha madonati chete ka udaku beka kana chingwa kana chii zvese ngwe chingwa ngwe masamusa chero zvese zvinokuendera nekubeka ndikunonga wanyima cream up unongono nyimewo anonga chijike here madonati akwaya awanza anenge chijika saka ndimbe yako ine mwedzi mingani ine 4 months oh baba vacho vakaende pi oh vakandichisa oh vangone makore mangani 16 oh vangane 16 or 40 Oh, okay. Mwana wako wekutanga? Ndechitu. Mm-hmm. Wekutanga chichakaitika ari kupi mwana? Akashaika, akakweshwa nhova wa madzimai. Akakweshwa nhova? Vakandichanzi vandikubvisire mwana wako gararwa, ane gararwa rakawanda. Anga ane flu. Saka vakandichanzi ane gararwa ndikamubvisa rinopera. Rinozokonzeresa nhova. Vabvuwa vamudambara tsinge apa kuvanditende kuchipatara musaudze vanhu. Vakatichi? Ende kuchipatara musaudze vanhu. Saka ndakabva ndaenda kuchipatara ndasvika ndagara naye 3 days. Anga kuzvimba musoro. Face nemiri maoko nemakumbo. Zvanzi apa. Ashaya zvikanzi akadambuka tsinge pauro. Sikave mukwesha sei? Akamukwesha nechigunwe chavo. Uchitoona? Evapo. Sora kumwanangu. Anga ane mwedzi mungani mwana? 2 months. I'm so sorry. Shaket Karinish. April this year. April this year? Yeah. Ah, Sakao, you might know you were it up with Momoyo. I'm so sorry. Sorry. Check out the sheet. Tell Shafan Baneo and Diti. What one your razor? Duko na waka peka dukuri madzimai ere kana kuti fashion chichiri kuitika pana kuri madzimai oh but unoenda kuchipatara ha unoenda kuchipatara eh saka tika kunyoresa zvese izvo zviri raita nditi akati mukatonyoresa Oh, Nantrumbi, vakaita Nantrumbi, okay. Aiwa, wagona zvisingaite. Aiwa tikugadzira maatenya yakuti mungoitawo nguva yekutaurwa zvakaitika kwamuri. Saka wanzwa sei uchidrawa uchigadzira ati yako wangochinzwa sei. It's okay. Waita hakune kutudza nyaya kwanditi. And tinotenda kuti kana wakuzobheka kwacho ka haunyime cream zvawaita apa. Sikumbokutemba. Kwaya madonate break and up kwaya. I think I'm born and good to not break. I did my chocolate. That's nice. Wait, I go.